Nini ndichikura ndaisava mbavha asi kuti panguva iyoyo zvakangondipfekawo sezvo takataisa nawo neholiday tikatongoti kuti nini nditaridzikewo pawanhu ndofanira kunge ndine mari inenge ichitaurawo on that time. Come to Raphael Signs, where we transform your everyday moments into extraordinary memories with our bespoke mug printing services. Whether you are looking to immortalize a cherished photo, celebrate a special occasion, or promote your brand with a personal touch, our high-quality custom printed mugs are the perfect solution, which are ideal for gifts and corporate giveaways. Choose Raphael Signs for your mug printing needs. Call us now on the number on your screen for a free quotation, or visit us at 91 Livingston Avenue, corner 8th Street, Shilo Building, Harare, Zimbabwe. Makadi muri yeZimbabwe ndichikuchingamidzai pano paSly Media TV. Zita rangu ndinoitwa Pelagia Kwampuro kana kuti Sokostina. Ndichikuchingamidzai muchirongwa chedu Home Away from Home, chirongwa chatinoya pano chatinenge takashanya mumajeri akasiyana siyana chitaura nevasungwa vangava madzimai vangava vechirume kuti tinzwe kuti imhosva ipi yakaparika uyezve nemararamiro avo avanoita vari mukati meusungwa. Ndofunga kazhinji tichiona mapurogiramu atiri kuona tiri kudzimba kuti ava nepfungwa dzekufunga kuti kujeri hakuna zvinoitika, asi vamwe makutodzidza kuti aiwa vamwe vanobuda imomo mujeri vakugona kutobika, kusona, kuita zvakawanda wanda nekuti kune mapurogiramu anounzwawo nejeri kuti vagovandudzika vanhu vakavandudzika vasungwa vava. Saka nhasi ndasvikawo kumutoko prison. Ndiri kwamutoko kutaura kuno kumhuri yeZimbabwe, hanzi kunorira pfenika kuTokyo, kwandaonawo mukana kuti nditaure nemukomana anonzi Yemurai Chikukwa ane makore 24 years. Saka panguva ino regai tinzwe kuti imhosva ipi yakaparika nemukomana uyu kuti azenge ari mukati meusungwa mazuva ranhasi. Ndinokuchingamidza Yemurai. Zvokwadi tete. Wakadi yako? Ndakazimba zvangu. Alright. Muri yeZimbabwe nguva ino ndada kuziva kuti nai Yemurai imhosva ipi yakaparika kuti uzenge uri mukati meusungwa, kunyatsotsanangura zvizere nepakaitika mhosva yacho? Zvokwadi tete, mhosva yangu inini ndeye stock theft. Kanisara kuti stock theft imhosva yekutora mombe yevanhu zvisiri pamutemo. Alright. Saka pandawo kuti uchinyatsotsanangura zvizere zvakanyatsoitika musi wacho. Chokwadi vaiva musi wa12 December. Zvinhu zvasamira zvakanaka. Takatasana neholiday musi wa25 December. Ndakadonyepa tete. Zvakaita nzokudai so. Ndichanoona umwe bhaya wandichanonawo. Wandinozivawo achikwanisa kunge achitengawo mombe zvinozivikanwawo muarea rinogara. So zvakaitika nzokudai so. Akauya kwanditi bva nditi no mukomana chiripo ndechekuti inini nawo ndoda mombe yekutenga. Ndikati no inini mombe yekuita sei yekutengesa. Zvikachinzi no zviripo zvokutoti iwe ndakupa half down handiti. So far ndokwanisa kunge ndichikupa 175 kwasara 175 zvoreva kuti mari pamwe chete inga 350 yes handiti. So chakaita ndokudai so ndechekuti inini neumbimbidoga hwangu nekuzvigwinyisa pachezvangu ndikazonotora mombe ndinotora mombe ndinana nayo pamba pake. Zuva rakati rakange achitaura kuti nino unouya nemombe iyoyo andakaenda naye the following day ndakazinda amangwana acho. So ndinosvika paya ndinomushaya ndopananoti kona dii zvangu ndinotengesa hangu mombe iyi zvekuzoringa kuti mombe aitengese sekutengesa madomasi anova kuzvitsvaga zvese izvozvo. Ndakangoendawo pandakaendawo ndatongonzi no shamari mombe yakanaka ukidira mari ndikati andipe 350 zvikanzi no hazvikwanisi nope 350 nochikupa 200 US. Ndikati haisi nyaya. Zvikasinzi no iyi mombe iyi ndokwanisa kuda kuonawo mapapers emombe kuti imombe iri pachokwadi pakutengeswa. Right, zvadaro inini nchabva ndino tsamba yepolisi handina. Zvikanzi we tsamba kana kwasabhuku chaiyo. Ndikati handina. Zvikanzi saka ndoziva kuti mombe ndeyako. Ndikati no wozoti mombe ndangu because nditase ndokwanisa kunge ndichikudze mombe ndeyangu. Animaona. So zvichaitwa zvekuti achanditi right shamwari mombe iyi takunotora tiende papolisi ndokubhadharira mari yako papolisi zvingota fair deal. So
ndichabva kuti panapa atoma 1 ndo pandakatsoka ndibereke ndanosumuka paya ndakunotiza ndakanodziringiswa sezvo tete iri nzvimbo ine vanhu vazhinji vachanonzwa kuti batai mbavha ichokwadi. Hapana kwandakanoenda ndakanobatwawo vandadzoka paiva nemombe yangu iya zvikasi ndino handinei kupolisi vandina kupolisi asvika kupolisi vandangovhuma nyaya yangu uri musi wa 13 date ndotaura kuti zvadaro vandagara 14 15 16 17 18 19 20 ndokuzoya pamutoko pakoti ndo pandakanotongwawo 9 years in prison. Pandakatongwa makore wayo ndaiva ndiri munhu wekuti ndakanza kubatikana zvakanyanyisa pakurarama kwangu ndikati icho ndichawa here ndiri munhu wekuti inini pakurarama kwangu chiita zvimwe zvinhu zvinoonekawo nemakore andapiwa aya. But on that time ndine kutya ndazouyawo kujere ndakazonokwanisa ngechibvisirwawo mutongo kubva pa9 years yaibvisa 3 sane 6 so ndakazonzooneka kunyevenukawo ndichirarama nevamwe ndichizoreredzwawo nevamwe tichirarama tiri mukati meusungwa. Asi naizvozvo tete Mwari akazondiwana nyasha ndiri mukati meusungwa. Chido chakapesa chachipo mukurarama naye. Ndikazova ndiri munhu wekuti ndakazonyatsorangarira kumeri nekumashure noona kuti zvakutongodikana panapa kutongonyorwa masongo anokwanisa kunganyaradza pfungwa dzangu nemwoyo wangu pakurarama kwangu handiti. Saka sofa ndane masongo anokwanisa 46 ndo aripo ndoimba musambo weJay-Z handiti. So tiri ipapo ndinotesawo kuti ndikazobudawo muusungwa ndichanoreleasawo masongs vanodyawo wodyawo kudya kwenzeve vachange nekunakidzwawo vachazowani kunditsvagawo kurarama. Right. Ndinokutenda Yemura wanyatsotsanangura zvishuwa tosvika nekumberi mberi asi tichati tichidzoke kumashure nekuti pane zvimwe zvatinenge tichida kunyatsonzwisisa. Tinoda kutanga kubva kumhosva tichifamba wangondiudza kuti haunonyatsonditsanangura kuti gore rakanyatsoitika zvinhu izvi wangonditi muna December waiva gore ripi? Ichokwadi 2021 pakaitika izvizvi. Toziva kuti mombe hausi kungonopinda uchitora foni. Mombe chinhu chihombe. Ndakunzwa kuti iwe wakanyatsostrategiza sei kuti pamombe dzacho pamwe dzakaungana ndoda kutora iyo wakazviita sei kuti uzokwanisa kupinda kana muri mudanga ende wakasarudza sei kuti ndiri kuda iyo ndiyo inonyatsoita kunotengesa? Ichokwadi tete inini ndakatongozvifunga ndiri pamba ndikatongotorawo tambo yangu ndikatongoti chero danga randasvika iroro munotora mombe chete as long iri mombe yakakorawo iri mombe inooneka iri mombe inotengeseka tete. Saka wakazosvika pamusha papi pawakanoti iyi ndo pandazosvika nhasi ndakuda kutora iyi mombe? Ndakasvikawo pane umwe mushawo wandakasvikawo tete zvisiri zvekuti ndakanga ndagara ndakazvigadzira kuti no munhu ndakamuwenga sarifanira zokubira maya nodaro asi kuti ndakangonangawo pamusha wandakangoona kuti right apa ndio pane mombe dzakakora mombe dzinotarisika mombe dzinotengeseka. Paiva nevanhu iri musi wacho? Ichokwadi vanhu vaivapo ende munguva ndakatora mombe inini dzaiva 11 o'clock dzemanheru. Ichokwadi. Wakakwanisa sei kuibuditsa imo? Chakaitika ndechoti ndikatonovhura magwere tanopinda ndichabva ndaninga mombe yandiri kuda inini ndinoona kuti ichokwadi iyi mombe yandiri kuda chaicho ndo iyi irapa ndanoisa tambo mugumbo ndinotoidhonza ndasiya danga rakashama. Ichokwadi. Isusu tanzwa kuti wakazosiya danga rakashama ndizvoka. Iwewe pazvaitika izvi ungori munzvimbo ipi paitika nyaya yako yese uchiba mombe yako? Ndakazviita kwamakosa. Kwamakosa? Ichokwadi ndokwandakatora mombe kwandakazoda kunotengesera mombe kumakaha. Kumakaha. Tanzwa kuti wanga wapiwa half down nabhaya ndizvo? Yes. 175. Ichokwadi. Ndokubva wazoita pfungwa dzekuti rega ndingoitengesai. Ichokwadi. Saka bhaya uyo akazoera achikutsvaga kuti ko mari yangu 175 yandakakupa? Anokwanisa nge azonditsvaga nekuda kwekuti ndakabva ndatonosungwawo inini zviri zvinhu zvokuti sezvo munhu uyu aiva munyarikane achabva angonzwa kuti inini ndakasungwa vachitongoti still sezvo asungwa zvake ndingosana naye zvake Mwari ndo anoziva. Saka haana kuzombotera 175? Haana kuzotera. Alright. Watiwo wakazobatwa waenda muusungwa wakatongwa makore 9 years. 9 years in prison. Waiva nemumiririri here? Kwete handisina. Wanga usina mumiririri? Ichokwadi.
Alright. Wapiwa mutongo wako wakanzwa sei? Wambopatsanangura ako uchitaura kuti iwe kuti ndakaona zvakundirwadza. Toda kunyatsonzwisisa ipapo kuti uchipiwa 9 years iwewe. Nekuti zvinhu zvawakazviita nekuti wakaongoda kamari. But wakazoona kuti zvinhu zviya zvandiparira zvandipa 9 years. Ndingada kuziya ipapo kuti uchipiwa mutongo wako uchinzi alright takupa mutongo 9 years. Wainzwa sei? Ndakafila pain mumwoyo mangu nemupfungwa dzangu. Ndikati ndizvo here zvatovapo. But ndakazongozvipirawo kuna musika wanhu. Ndikati Mwari, kana imi makati ndichafira mujeri, changonofira mujeri mumusekuru wako makaita. Asi naizvozvo ndakazova nesimbiso mupfungwa dzangu nemwoyo mangu. Ndikati Mwari ega ndiye anoziva pakurarama kwangu. Ene ndiye achawa nechiedza pamusoro peupenyu hwangu. Alright, Murai. Panguva ino wadiwa tariri tanzwa kupara kwakaita mhosva yako nemutongo wakapiwa nhasi wamujeri. Tingadawo kumbotora kachinguva kuda kuziva kuti Murai ichikukwa. Iwe uchikura upenyu hwako hwanga hwakamira sei? Ndisingada kunyepa tete. Ndichikurawo zvinhu zvaive nani. Sezvo kuti zvinhu zvive naniwo sometimes mai nababa vanofanira kunge varipo vachikwanisa kunge vachikutarirawo panhamo dzese dzaungachema nadzo. So zvinozongoitikawo mukukura nehumbimbidogawo nekuzokurawo tiri vanhu vasisade kuudzwawo pamwe pacho. Ndofunga tete handina mashoko. Hausina mashoko ekutsanangura ipapo. Ichokwadi. Aiwa tinotenda. Tingada futi zvakare kuti iwewe pfungwa idzi dzekuti rega ndibe mombe. Wakakura uri munhu here aiva neruoko kana kuti zvakangotanga ipapa kuti ndakuda mari rega ndingoba mombe? Ichokwadi tete. Nini ndichikura ndaisava mbavha asi kuti panguva iyoyo zvakangondipfekawo sezvo tatakatarisanawo neholiday tikatongoti kuti nini nditaridzikewo pawanhu ndofanira kunge ndine mari inenge ichitaurawo on that time. Uchiba mombe apo unge uchiri kugara nababa namai here kana kuti unge uchigara navo? Ndandiri pamba pababa namai. Pawaigara? Tanzwa nyaya yako Murai. Tinoziva kuti mukati memujeri muno mune maprograms akawanda wanda. Watsanangura ukati ndakazozvigamuchira ndamuusungwa ndikati kana Mwari muchida kuti ndigare muusungwa haikuda kwenyu. Saka panguva ino tikuona kuti wazvigamuchira ako pane zvakawanda wanda zvinoitika mukati mejeri. Ndeipiwo programu yauri kuitawo kuti uvaredzewo nguva wakamirira kuti uzokwanisa kupedza mutongo wako? Tiri muusungwa kudai so kune chirongwa chePrisoners Journey chinova chiri chirongwa chekuti unodzidzawo bhaibheri handiti. So inini ndakasvikawo pakuzodzidzawo bhaibheri ndikazova ndiri munhu akazopinda mubhaibheri. So bhaibheri ratova mandiri. Ndatova munhu kutoti ndakwanisa kunge ndichitosheyawo mashoko kuvamwe vangu tiri muusungwa kudai. Alright, ndiri kuona kuti utaradza kuti bhaibheri ramauri nezvaukwanisa kusheya. Ndezvipi iwewo zvaungadawo kutaura kumhuri Zimbabwe? Kune vamwewo vechidiki kana kuti vakuru vakasiyana siyana vari kuita izvozvo zvekuba mombe kana zvekutora. Tingangoti panyaya yako yese tiri kuona kuti pakaita ruoko kutora chisiri chako. Ndeapi mashoko edzidziso yauda kupa kune vanhu vanotora zvisiri zvavo? Ichokwadi tete chandingakwanisa kunge ndichinoyambirawo kuwanina vamwe madzikoma angu. Ndiri kuti inini chinhu chose chinongonzi kuba chinhu chakashatisisa mukurarama. Ukava uri munhu wekuti unorarama nezvinhu zvekuba mukurarama kwako zvinozowane kukunetsa mukurarama kwako. And ukazvinyatsozvicherechedza ukatora chinhu chemunhu akachema nechinhu chake chanenge ashaya zvatova nemhepo mukati hapana chaunokwanisa kuchiita mukurarama kwako. Alright. Saka iwewe hama dzinomboere dzichikushanyira baba namai vanombokushanyira here kubva pawakapiwa mutongo wako? Vanouya zvavo. Vanouya? Ndezvipi zvaungada kutaura kumhuri yeZimbabwe zvaunodawo kubatsira? Tiri kuona kuti uchiriwo nenguva yakati rebei ndizvo uri mukati meusungwa. Zvaunodawo kubatsirwa nazvo zvekushandisa uchiitawo zvauri kuita uri mukati meusungwa panguva iyi? Inini chandinganyanya kuchema tetika ndiri kuti dai zvaikwanisawo hazvene kuti maproducers dai aikwanisa kunge achimbouyawo kujeri kwatine tiri ukwanisa kunge vachimbotibatsirawo pakuti tikwanise kunge tichiririza masongs edu
nyangwe tiri muusungwa zvedu zvinotipa ushungu kuti kana tinenge tabudawo panze tinenge tapa nechimwe chidanho mukurarama kwedu. Ndozvauri kushuwira. Chokwadi. Right. Saka inowandudza kuti iwewe wakanyora 46. Yes, 46 songs unoimba jazz. Afro jazz. Ndoda kukupa less than a minute kuti ungoditi de kuitira kuti producer akaona ka zveshuwa rega ndiende kumutoko kunobvunzwa mukomana wachini. Nongotora kangu akadikidiki ngoti nzwisawo vanzwe muri Zimbabwe nemaproducer acho ari kudacho. Ichokwadi. Azvinazo mosa. Yellas boy, yellas boy. Chubagalix boy de. Usaiteze usingade, uruwanade. Hama dzangu dzose kudai maungana, tinoda kuzivo munyama here, tinoda kuzivo munyama here, watandigoshanda kushaya chinobatika, iriko zimbuya, akatontsipika, onda kuniwone nugara chingashupika, nikaita mari, chataputika, ndakutopanika, nai Mwari wangu atipindirai, zvavasingade, Mwari ndipei, kukunamatai, Mwari ndinotyei, saka nchikunamatai futi everyday. Hama dzangu dzose kudai maungana, tinoda kuzivo munyama here, tinoda kuzivo munyama here, watandigoshanda kushaya chinobatika, iriko zimbuya, rakatontsipika, onda kuniwona ugara chingashupika, nikaita mari, chataputika, ndakutopanika, nai Mwari wangu natipindirai, zvavasingade, Mwari ndipei, kukunamatai ndinotyei. Wow, zvamunotoimba ka munotodzikisa musamboka. Ndikokoteze kungodaidai kungobaizirawo mukurarama. Ndiani muimbi wako? Because ndakachinzwa kachijambiriza muimba mwauri kuti ndani muimbi wanofarira iwe? Ndotedzera matsimba amukoma wangu Japuriza. Aiwa ndazvinzwa kuti muna kachijambiriza muimba kwaunenge uchiita. Saka panguva ino tichipendera chirongwa chedu yemurai. Ndeapi mashoko ungada kusiyira kumhuri yeZimbabwe kana kuti mashoko iwewo ari pakati pemwoyo wako uchida pamwe patataura pane zvimwe zvandasirira kukubvunza zvauri kunzwa kuti iwewo uda kutaura uchisiya kumhuri yeZimbabwe panguva ino? Mashoko anengada kusiya kumhuri yeZimbabwe ndeyekungoti kune vari panze panzvimbo yeruwaniko iwe munotinamatirawo kuti tive neupenyu tiri mukati meusungwa kudai. Kuhama dzanguwo muzova muri vanhu vanondiyeukawo kune vasati vaya kuzondoonawo neshure yekuti mufanenge muchiuya kuzondoonawo ndiri mukati meusungwa kudai. Naizvozvo ini ndokwanisa kunge ndichikunamatirawo ndiri muusungwa kudai. Ndiwo mashoko andingakwanisa kunge ndichisiya kumhuri yeZimbabwe. Alright, yemurai. Saka iwe tichitiudza kuti wasevha mangani uyezve wasaona makore mangani? So far ndapika 3 years. Ndo andapika kwasara 3 years kumberi. Kuti uchibuda kumusungwa. Ichokwadi. Aiwa, tinokutenda yemurai nemukana unowatipa kuti titaure nemi. Tinovimba kune zvadzidzwa kunyaya yako vanhu vachinzwa uchitaura antika kushira zvakanaka uri muno kuzodzimara wabuda tichisangana zvakare ndizvo. Muri yeZimbabwe ndiye mukomana yemurai ane makore 24 ari musungwa pano paMutoko prison ataura nyaya yake kuti iye akasungwa nekuda kwestock theft mushure mekunge atora mombe isiri akachida kuzotengesa zvino akazoti apiwa mari asvika paya vaita dzimwe pfungwa dzekuti rega nditsvage imwe mari yakawanda asi akazohana kubudirira kutiza akazobatwa. Ndofunga pane zvidzidzo zvaatisirawo zvekuti chinonakidza chekuti paya paunotora chinhu chemunhu uchita chako zvinenge zvichinakidza asi chinhu chemunhu achitorwe ruoko runozongokusvitsa muna taisireva. Regai ndikutendewo nokuona chirongwa kwamanga muchiita. Rambei muchiona chirongwa ichocho Home Away from Home uyezve musakanganwe kulike, kufollowa nekusubscribe pano paSly Media TV. Panguva ino regai ndikusiyei until we meet next time. Ndini wenyu Pelagia Kwampuro kana kuti Sokostina Musara zvakanaka. Come to Raphael Signs, where we transform your everyday moments into extraordinary memories with our bespoke mug printing services. Whether you are looking to immortalize a cherished photo, celebrate a special occasion, or promote your brand with a personal touch, our high-quality custom printed mugs are the perfect solution, which are ideal for gifts and corporate giveaways. Choose Raphael Signs for your mug printing needs. Call us now on the number on your screen for a free quotation, or visit us at 91 Livingstone Avenue, corner 8th Street, Shilo Building, Harare, Zimbabwe.